Vazukuru vasekuru Saint, ibasa redu isusu madzsekuru kuswera mumastreets tichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Tisu marefri emugame rachona ere. Tisu totori marefri emugame iri. So chiteerera muzukuru kana wanga wasati wasubscribe to this channel anditi panapa ndo pamusha penyu, so please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much vazukuru nebasa rese ramuri kubata, kukomenta, kuisa malike. Thank you very much vazukuru nekushare ma videos anditi nekusharewo zita rekuti Uncle Saint riri kuendawo kure. Ndinokutendai vazukuru vangu anditi thank you very much. Salute kune vese vakasubscribe. Right, thank you very much. Inzwai kamukutendera kwandachiita muma streets social media. Izvi ndichizviitira imimi varidzi vebasa anditi ndabva ndaitawo dhuma. In fact nezotakamboitaura nyaya yemukomana Jamaster anditi Jamaster uyu takabuya tikataura kuti zona Anita Jackson pane runyere kupe rokuti aiwa pane ukama hwekudyidzana hwekufambidzana murudo wakanga hwavepo anditi ndauya zokudza kuti ichokwadi ukama huripo asi ukama hwavo is still professional anditi hai pano chinonzi rudo pakati pavo hapana. Asi vane nziyo yavakanga vachiita vese. Nyaya dzacho ndakatoona kuti nenoise yamanga muchiita vazukuru yekuratidza kuti aiwa musi kuzvifarira, vamwe vachizvifarira, vamwe vachichema kuti zvino mai tichafa vachasara vakamira papi. Ndakabva ndatosa sekuru regai ndidzifambire nyaya dzachona ndobva ndadziendera mastreets. Tobva tanosangana nekuti aiwa Jamaster pane nziyo yavari kuita chikolabo chavanga vachiita video yavanga vachigadzira na Anita Jackson anditi inonzi iyo unonzani anditi so ndo maresults atauya nawo. No maresults atauya nawo vazukuru. So haiwa mai tichafa ndakabva ndato arega ndinoona muzukuru wangu ndingwe kuti zvoni 1000 redu riya riri safe here. Mai tichafa vakabva vati aiwa sekuru 1000 redu richiri pari safe. Also tichiri takatongomirirawo imwe ichabva kuna muprofita nevamwe vakapromisa kuti pane mari dzichange dzichiuya kana mukomana kana Hello Mwari ichinge yatora mukombe. Zvino zvayatora mukombe tavamirira kuti vauye vachizadzikise zviya zvavakanga vakavimbisa. Tikati aiwa chinhu chakanaka. Inzwai vazukuru ndoda kuti mundinzwisise anditi pane vamwe vanhu vane system takutodzidzisa zvedu nasekuru tingapedze video sina kudzidzisa hazvigone. Pane mumwe munhu ane system yekuti mukadzi wake wainaye zvezvi ivavo mukadzi wake wauri kutambura naye ndoda kugara ndatokutsura. There are some people ane tendency yekuti zvoni kana zvinhu zvazochinja upenyu hwakufamba zvakanaka maybe 5 years along the line 10 years along the line wakukwanisa kubatawo inonzi mari watengawo kamota. We've got vazukuru vane tendency yekuti zvoni motikari aitange kukwirwa nevana vake nemukadzi wake. Hazvina kunaka izvozvo vazukuru. Unenge wakutotanga kutodya nevamwe vakadzi, unenge wakutofunga kutoti mukadzi wako haasisiri welevel rako. Iwewo ndo ibasa rako iwe semurume kugadzirisa mukadzi wako kuti akwirewo standard aitewo palevel rako. Kana waane zvimari unongomupolishawo kuitira kuti usanyare naye. Same applies newe futi waitonyadzisao but mukadzi wako hana kunyara newe. Titotsurana tigare tatsurana panyaya iyoyi. Anditi tigare tatsurana kuti aiwa muzukuru kana mukadzi wako waunaye iyeye wauri kushanda naye muchimukira makuseni achikubatsira achimira newe achidya mavheji achidya cabbage kana zvinhu zvazova right usamukanganwe nevana vako muzukuru wangu anditi aiwa imi ndinokuzivai kuti munogona uye ndinodada nemi vazukuru vangu. Ndingodzidzisawo sasekuru totidzidzise tichiona nyaya yaJamaster neturnover yanga yangoitika overnight kuti anga kutonzi atova neumwe mukadzi ine yellow bone. Aiwa wako uinaye mukadzika munoenda kuna Madam Boss vanonokupai malesson ekuti zvoni mukadzi mutema anogona kushandukika sei kuita yellow bone. Manzwa kana uchida yellow bone kana wakufunga kuti une level rekuti wakuda ma yellow bone iyeye wauinaye you can make a yellow bone, you can make whatever you want. Inzwai vazukuru hakuna mukadzi akashata. Manzwa hakuna mukadzi akashata pano pasi pezuva. Hakuna mukadzi akashata inyaya yekutambura chete yekuti tinetsina zvakakwana. Iwe mukadzi wao unofunga kuti akashata akawira mumaoko aangu. Ndapedza.
akawira mukadzi wauri kufunga kuti haiteka akadanana nemunhu ane tundu wake ka anopolishiwa ukazomuchiwa futiwo ndatopedza so Uncle Saint ndichiti much love